Most madrummers anoridza kusungura hawagonoridza nemetronome, but metronome unoitwa kunge isipo kana uchiridza nemetronome. Ndakambopuwa imwe project chinorekota kune imwe studio. I failed because zvinhu zvangu zvakazvindirekotwa zvine metronome. Saka ndo pandakaita shungu. So I started practicing nemametronome. Ndakatoka downloada pa Google Play. Saka wakatora time yakaita sei kusvika wakuti nezvinhu ndakukwanisa kuita nemetronome? It took me about 6 months. Ndinyatso ndakuridza ndiri tight. Because ndakazipedzera ndakuincluda ma-backtracks futi, because ndo zvimweka haufanira kungoperera pametronome, unofanira kuzonga wakuridzawo nema-backtracks. Yeah, because ndinoona kuti madhirama vakawanda anoshaya mabasa nenyaya yekutadza metronome. Yeah, ichokwadi ndiona nge dzimwe dzacho dzingori nungo because ukaona kuti uri kuzvitadza munhu anobva akurumidza kuzvisiyira panzira, but chachinongoda chinoda kuramba wangopresa tight uchimanikidzira, chinopedzera chazongopinda. List ye3 my best drummers muZimbabwe ndaisa Jethro Shasha, Sam Mataure and iwewe. But ndasingakutarisa kugona because vanogona vakawanda havaperi. But ndaitarisa vanhu vakaita innovation vakaunza zvinhu zvinyowani like Sam Mataure kata sasa drum rakaita pana Wengi Mambo rere ranga risiko before then iwewe manje wakasiko introduce like ye double kick wakaiwana kuti idea yacho yakauya sei? Inina I used to listen much to my American drummers. So I was inspired mostly those days. Taiwanzowana ma video cassettes. I remember my days. Ma cassette, ma VHS. Ma videos. So taizviplaya tichiwana those drum fest and stuff. So I started watching those dramas. Ndichiteera unchoona okay, double kick inoitwa sei sei. Takutone double pedal racho naye. And those days kunongora asingawanikwe zvekumanya, but patakazongorowana takangoti. You wakarowana wato ndakaripiwa mudara Ephraim we sound. It was a gift gift drum set zvese. Akakupa drum set? Akandipa drum set over yes. Sandopa watanga kudzidzira double pedal. Handina kuti ndakazonyanya kutanga kuridzidzira because nenhau yekuti ndaiona those videos. Saka ndaingoti zvitedzera nemakumbo angu ndisina. Saka time ndakazongorwana zvakaita very easy saka zvanotorera time. Mid-session chat.